Usingadi zvedoro, even ati ndomwa mbijana, siya. You'll thank me later. Vanhu vazhinji vakaroorwa nemaalcoholics. No, zvakaita murume akazviziva kuti waudi doro, saka akatanga kuviga mabhodhoro edoro mumota, omwa, omwa, odhakwa, ouya, handangomwa maviri, omwa. Paazopinda marriage manje, akuuya nemaviri achidzadzarika nemamwe two, auza, "Ndakakubvisira fumba iwewe, ndakakubvisira fumba iwewe, handidi zvokunetswa inini, handidi zvoku." But iwe waka Kana achimwa, iwe usingamwi, no. Ende unozvati anozonhuhwirwa ndiwe nedoro racho. Vamwe venyu mune allergy yenzungu chaiyo, nuts. Ukadana nafidza anoda nzungu, anofarira nzungu, anofarira dovi, iwe uri allergic to nuts, one day uchamukisa by mistake ukatorwa. Don't. Mamwe macompromises amunoita ari unnecessary. Usually zvinoita nature inokupa hint. Chirelationship chenyu ichi chinongoita zvimwe zvinhu zvachangoita. So iwe munhu uyo uri kuchemera hasi perfect. Uyu munhu iyeyu panodori maproblem. Vekwenyu chavo chavakadombomiramirawo, vanobhilivha mudzimu, inodombomiramirawo mudzimu yokupa hint kuti murume hasi bho uyu, anokujinyura kana kujinyura vanhu. So muri pa pa pa, pa take away, so kana paqueue, umwe mukadzi wobva ati, "Usandijairira, ndakunyara pazere vanhu, ndandichakukwatura." Uri kumuhwa mukomana wachiti, "Ndandichakukwatura," iwe nyarara, handi ndandichakukwatura. Arikuda kukwatura mukadzi uyu akudena, handiti? But hauzvibvunzi kuti, "Ah, saka kana achikwatura vakadzi uyu, machances okuti akwature neni aripi?" Hauzvifungi kabhozi uri lava nemadzizama ako ari kuvava kuzungaira kako. Unomuha achirafura vanhu pauyu, kana kuti unomuha achirafura shamwari yangu, kutora mari yese achinobhadharira mai vake, kurega mukadzi achibhadhara. Unoza shamwari yangu, mukadzi atora pay yake yese, pay kubvisa yese kuna mai vake, eh? Iwona mai vaunoda kuchengeta nababa vachiri vapenyu, uri kudomuhwa achicomplaina zveshamwari yake, kuti shamwari yake. Iwe unoda kuchengeta vabereki vako kuti, "Ah, ndinomuchinja, achachinja, ndamuna." Buda, you don't need to. Hapana anokufosa. So hanzi, how, hanzi, "Girl, you are enough," right? Hanzi, "Wakanyanya sha, I give up on you, Fidzo." Zvikanzi, "Very true." Makati true. So iwe kana uri murelationship yauri right now, ichangotanga, hazvina basa, tichangotanga, kana tine 2 years, kana kuti wakangoita, vamwe makangotanga nekungoita matwins. Ero zati varume vasiri responsible kuda kumitisa, "Handiitire baby, ukandiitira tumwe, tikagara tangopedza, tikagara tangopedza kuzvara kwedu, ukandizvarira vamwe three, tikangogara tangopedza." Usangokabira. Tanga wazvitarisa kuti pane two vatakazvara ivava tisati taita vamwe three, how are we coping here? Aromboberekawo mwana here? Mwana paari kuchema, arombobereka here mwana? Munhu ari kumbouyawo nemanapkin here? Ari kudii? Rimwe haritombogoni kana kuchinja nappy izvezvo, radwa nevana four, harigoni kana kuchinja nappy, haritombozivi nappy rochinjwa sei. Mwana wenyu adhota, unenge uri kutsime kana kuti woende kutauni, mwana wenyu adhota. "Baby, muri kudzoka nguvai?" Mwana wako adhota. "I'm happily married." Ukwana iwe, ukwane. Isi taichinja manappy, isi tinochinja nappy isu. Kuchiona zvana wakamboona right now, kuona vana vachienda nababa. Ah, iwe o mwana wenyu adhota, kurumidza iwe uchinja. Mukadzi anenge achi, "Maoko anga akasviba, daddy, ndiri kuchinja nappy." Usavi gotsva, usavi gotsva kunoku. Vabereki vedu aizviita ka, usavi hotsva. Ah, burai kani daddy, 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 burai usavi mama, kana kuti dirai imwe mvura. Nai vedu ei, ndichambochinja nappy, motoita diarrhoea musha wese, nokuti mukadzi apedzera tomhanya usavi huchitsva kunobata mapoto poto nediarrhoea. Ah, mukwane maZimbabwe, mukwane, especially men. Men, asha, ndichambopfuura ndichimwa doro nemafriends angu. Ko saka mangwana ndiri kuenda kubasa, daddy. Ah, kune party mangwana. Haungaendi kubasa kune party ka? Ndine party mangwana kaini. Vana vagosara nani? Shamwari, kana uine party ka, ndiwe unofanirwa kutsvaga babysitter iwe. Ah, handipati ndiwo. In fact, kana une party, hauchadoendi. Ndiwo wakazvara vana vachozve, hauchadoendi kuparty kwachona, or else unoenda nevana vacho. Mukadzi worega kuenda kubasa, right? Nokuti iwe unoda enda kuparty, right? Apa mari yacho futi yekuchengeta vana hausi kuzomupa. Paanotambira utoda imwe mari, ndimbonipo yedoro kabhebhi, imbonipo yedoro. Apa wakamuregesa shift, uchienda kuparty. Iwe yako pay yese unayo mumomo, and haisitombokwana futi bhozi nedoro raunoda nekuzodyiwa futi nemahure kwari kuita. Asi muka iwe uti ndoda muzvarira vamwe vatatu. Ah, vana vangu vari very handsome. He's good with the kids, haarovi vana. Vamwe venyu munoti murume wenyu ari good with the kids nokuti haarovi vana. It's not a dog is not just for Christmas, iwe. Vana havasi ungoti unongoti vana because haarovi vana. No, vana vanoda kureizwa, vana vanoda kureizwa. Senge iwo unodori nevana already, tsvaka munhu wekuti vana vako vakagara so vanoona kuti apa mudhara akairasa, apa mudhara akairasa, mufesi ari better than mudhara. Vamwe vanhu vamuri kudheta, vana venyu vanokunzwirai tsitsi. Mwana anobata pfudzi so kuti, "Mom, ah, bab, mom, are you for real?" Chirume chiya chakaita sandonwati, chakabata chichiita malive 50, chakabata makaso, inongori live nedoro chete, malive. "Oh, your dad is famous, he's got followers. His name is Fitso." Yeah, chakati hapana kana chimwe chino musoro chachiita gwevo, mafollowers 50 millions. That's your dad. Oh, that's your dad. Vana vanotarisa sokutarisa mudhara. Let me tell you zvinoita vana. Vana ka, each time you date a guy, vachifunga ndonyeba. Imbotora picture yangu one day, uratidze vana vako. Ungotora picture kana imwe mufesi so, ungoratidza vana kuti, "What do you think about this guy?" Vanoti, "Ah, mom, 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 no, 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 with that cape, no, that guy, no, no, mom, no, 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 nah, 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 nah." But kana ndiri cool, nzona, "Ah, is that your boyfriend, mom? He's cool, he's nice." Vana vanodo, vana vanozviziva kuti wakarambana nababa vavo, handiti? But usa vawei muri kudheta mbambaira, mbambaira uza mbambaira ikapinda kudeso zvokuti vana vanotarisa, "Ah, was mom normal leaving dad?" Vachinotora nechimunhu chakadai so. Ozati, do you know that what you do, vana vanenge vachizviona? "This is your uncle, vana vangu." Uncle vakakurura bhutsu so vachipinda, vana vasina kumbovavona. "Dad, mom, did uncle come last night?" "No, no, he didn't." "I can smell some shoes, mama." "Ah, no, he didn't come. No, no, no." Oh, uchinyebera vana. They are smart. Uri kudheta munhu ari worse than your partner. Kwana iwe. Munozvimakisa. Zvino anogara uri single. Ndakuudze, mirai, listen guys. Icha one, muri kubuda marelationship mabvuruvara. Two, maakudheta zvongochero yapinda. Ende vamwe vanhu vamuri kudheta vanokokumakisai. Indoda kuona ex wangu akatorwa nemunhu wokuti nyange nendoti apa ndakaita mistake, apa ndakaita mistake apa. Otherwise kana ex wangu akatorwa negerenyenye ka, ah, ndotohwira vana vangu urombo. Nonzwa ivani vemukwane, endai munochinja mimi. Oh, muri kutoregwa vanhu namaNigerian. Nigerian guys ate tiratidzei mamwe maNigerian ari kutora varume vedu. Chimbotiratidzai mapicture, ikandai mapicture. Zvimwe ndezvezita. Unoona Nigerian rikataura pafoni tso, muromo unenge uchinwa kusvika uko kunwa tsapfa tsitsi. Unofuka raincoat so richikupfira kumeso. ZimuNigeria kunyorova kumeso kwese kuzimuNigeria richitaura so, rakatora murume. Haiwe, kwana mhaniwe. MaNigeria namuri kuti ari kutitora vakadzi, mukwanevi mazvidzo, mukwanevi. Vatina kuto takasiya vakadzi vakaenda, vavana vaitovada nodzo. Vamwe vacho vanenge vasina kutowana. MuNigeria inonguva yachingonunga rimwe racho risina kana shape, kana shape, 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 risina kana shape, risina kana shape. Iye anondifonera ndiri palive ndiani? Anondifonera ndiri palive, ndiri palive, munhu ari kundifonera kwana. So nyaya yandiri kutaura iyi haisi yekutamba nayo, vakomana, haisi nyaya yekutamba, haisi nyaya yekutamba. Mufesi waunaye uyu ngaave munhu wekuti ane reason. Wakamutarisa so unoona reason why you have him. You're not that desperate iwe. Ah, inzwai ka, musabuda machembera, right? Regai ndinyatsova specific. Ndati mabvuruvara, no, musabuda machembera. Relationship yako iyi wakaiona kuti inonetsa 10 years ago, dei wakabuda ipapo, out. Imagine dei wakasiya murume wako 10 years ago, wawazosiya nhasi papa, nyangwe garo rarichiripo kapai, waitoonekwa garo kezvi zvino. Iko zvino, iko zvinotaura chokwadi ka, harisi kuonekwa garo rako shama. Garo rako raakuno kumbero. You need to work on a lot of things. I'm not insulting, but ndiri kuudza kuti wakabuda wabvuruvara, wakabuda murelationship wabvuruvara. Vamwe venyu muri kuchuza 40. Ah, 40 birthday munoigona. Misha mizhinji muri kuiputsa at 40. Uri gandinyara, muri kubuda mabvuruvara. Warning sign dzemunhu, zvauri kurambira munhu at 40 ka, wakazviona at 30. Iwe usati at 30 ndopakaona mahints kuti Fidzo aite. Ex wangu inini akatanga kundipa mawarning, "Fidzo, zvauri kuita izvo ndizvifariri," 12 13 years ago. Ndokurega kwakutozoramba neni, ndadova bho. Unoona dzimwe nguva ndotozoramba nemunhu atova bho. Ndatoona, "Ah, but no, I'm not a good husband." Ndakutoona kuti handisi a good husband, ndobva tikazorambana. Apa iye vanenge achibvuruvara achindakati ameno ikoko ikoko, but anenge atoprepare. Uno vamwe vanhu vamuri kuramba, muri kuvaramba vatopepuka, kuva prepare for the next guy, for the next woman. Unoona kuti, "Ah, ndatoprepare." Unosiya munhu so kuti, "Ah, amanaka, ndasiya munhu abho panapa." Uyu munhu atopika. Kuna vamwe vanhu kuti uchisiyana navo vanopika. Unoziva kuti munhu wauri kuramba uyu, uye munhu wauri kuramba uyu uri kumupeputsa. Kumuramba kwauri kuita kunogona kumupeputsa. Unoziva kuti ukasangana nemurume akapepuka, murume akapepuka anoita senge ari kushaya vakadzi ka. Murume akavhura maziso anoita senge ari kushaya vakadzi. Unoti, "Ah, uchafa uri single, uchafa uri single." Aiwa, anenge akapepuka. Murume asina kupepuka anoroora within a week. Ah, murume asina kupepuka, iwe kana uchida kuroora mangwana masikati, right now, pano pandiri pano, uchida kuroora mangwana masikati, ndokupa mukadzi, unomuwana iwe, variko. But ukaroora wakazungaira iwe, unoenda nezviri worse than zvawanga unazvo. Unosangana nechimwe chikerenyenye chandoda kuza mazita aya, ndoda manyaudzosengwa, ndoda kushandisa ndekuti unyatsoziva zvandiri kudescribe. Chikerenyenye, chinhu chinokuindisa down, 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 down. Munhu wekuti agone kana kugadzira ruva mumba make, kugadzira sofa, ngoti, "Okay baby, toita colour rudzi? Ah, ko black haiiti musitting room? E baby, toita colour rudzi? Ah, tadii taita black? Uri black masofa, no kuisa mudhuri weblack, iblack toilet yekumusha here kuti inoda kuti black, kuti nhunzi dzigona rima dzigozoenda kupipeline?" Vakomana, vakomana, ah, koma mubedroom toita colour rudzi? Bedroom ndangoda chero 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 kaki, ngoisai kaki, kaki, oh, kaki, kaki kana ko mapillow na kana ngoisa mapillow matema. Ko mubhedha totenga rudzi? Hai, as long une makumbo four, ine makumbo. Ko kune imwe nemakumbo mangani? Kune mubhedha ine six seater yepadumbu. Shamari, shamari, ziva wotumatisa. Ko hembe saka pamuchato topfeka chii? Aingotsvakai jena, dhirezi jena, dhirezi jena. Iwe tsvakawo munhu anoziva kuti pamuchato tumadhizaina twavako mazuva ano, kuti wo ex wako akakuona so chichata kuti, oh, ah. Vamwe venyu unoziva ex anokuseka. Munaona ex anoseka? Havasi vese vana ex vanorwadziwa. Shamwari, let me tell you something, havasi vese vana ex vanorwadziwa. Vamwe vana ex vanokuhwira tsitsiwo, because remember, munhu wauri kunoroora watoti ex uyu munhu watakagara naye ka. Then you feel, "Oh, ko saka pangonono achaita sei?" Ex anenge achizvibvunza. Saka pangonono vanoita sei? Uri kupozera ex nezirange Rover apa, ex anenge achida kuona. Saka pakuvata, chidumbu chachiruko kako, chidumbu chaex chiruko. Saka vana, saka palula iex anenge achitori kubhicha chikuta. Saka palula apa vanoita, iwe uri kuda kuonerwa naex, ya ex ari kuda kuona, ari kuda kuhwira, ari kudobvunza kuti saka maths dziri equation inobva maangles vanomaita sei? Because ex chakadai chinosmoka 15 15 masigaretsi apa, ex racho raragara asingagezi. Hapana munhu mabhowa semunhu anga agara asingagezi, woroorwa nechimunhu chinosmoka, imba yacho inonhuwa kuti pfuku pfuku pfuku. Munhu wairo geza, aiwa, enda unogeza, handidi munhu anondiudzira zvokuita. You are controlling me. Ah, I don't like it. Muchacho ndingonyunwa kuti iwe iko zvino tiri we work on gadzira mumba. So muchipinda, uchipinda, vhurai mawindo. Ai, imba muno muri kubitiridza too much, too much, guys. Ii, muri kuwanza mumba, manyanya kunhuhwirira. Chiiko ichi? Iperfume sm yake. Ai, sm yake ndakaipiwa tsitsi, ndakaipiwa tsitsi ism yake. Oh, ism yake. Oh, yeah. Koi ai imwe inonzi M7. Ah, ei, maperfume acho. Zvamuchabitiridza vana munomu. Please imboputai muchitambudza maperfume enyu, mune mwana mucheche. Ah, ex achiuya nejombo, so ringoiswa pamasteer, madhaka. Ah, ex wangu is hard working, anoshanda kurodhi, anoshanda. Iwe chamari, hazvina basa tiri kushanda kurodhi. Gadzika majombo ako panze apa, wokurura, wopfeka mapatapatapata. Iwewo mukadzi wochiona murume wako anoshanda kumarodhi, ngaagadzike. I remember inini ndakambotukwa nemuramu wangu: "Unongonika mapenzi ako everywhere, unongoni." Avhizita kumba kwangu. Inini, let me tell you guys, ndine weakness one: ndine mapenti more than 500. Ndikangona mapendi ndoti andoda, ndoti 500, and ndikango ndichibva ipo pano, ndikangonogeza, ndodowacha penti nyangwe ndaripfeka 2 minutes ago. Izvo zvakatangwa kudhara ndichiri mudiki, ndichiri mudiki. Ndande mapendi angu mashoma, but aiwachwa. So ndo zvandiri. Saka ex wako, ex kamuramu kangu kazovhizitawo ndichiri kugara naex wangu, kakuya kachipu: "Hauna tsika, unongonika mapenti ako pamaradiators." Mapenti angu, mea ndikudze, anenge ari so colorful. Ndine yellow, luminous green, pepper. Mapenti acho anenge ari colorful, tupa label, but tetori colorful, so titukazara paradiator. Nechemwe ndakangoti zveinani kudoita pendi rinonikwa paradiator richinhuhwirira pane risingagezwe, risingadombochinjwe. The reason why, maybe kumba kwake kwakusina pamwe chasingadombochinji, icho chasingadombowatyi kana pendi. Ngatimbopota tichikuonaiwo muchitsvaka pekunika pendi, kwete kutora manepi achingoiswa. Pendi hariihwe muwashing machine. Inda musina utsanana. So ipapo manje vana chihera ndo pavanogona. Mirai ndimbokupai compliment yana chihera. Vana chihera, ndambovawanzira pekutanga. Chinzwai manje, vana chihera, vana chihera, kana muchindifarira, chiuyai panapa muzondifarira. Manje ndimbokuprezai. Handirambi kuti kuna vana chihera vane tsvina, but handisati ndasangana navo. Chihera, handizi kuti kuda kune chihera topic kana kuti vanoungana vachiudzana. Vana chihera, zvinhu zvavanogona kugadzira mumba, well, vandinoziva. Kana mune vamwe vana chihera vamunoziva vasingagoniwo, mozondiudza. Chihera ka haana zvinhu zviri, haana clutter. Vana chihera vandoziva havadi clutter. Even vanotambura chaivo chaivo havadi clutter. Mukutambura imomo, vana chihera vanongori nekamwe kakungorongeka. So haipapo ndombovapraise. Handina kuti havahuri, ndati vane utsanana, kakuwacha wacha, kakudididi. Ha, handisati ndasangana nachihera anonhuwa, handisati ndasangana nachihera anonhuwa mukanwa as well. Ndorapa tinongofamba chitaura navo. So vana chihera, imbondiuchirai mavoko kana muripo apo. Ndambokuwanzirai pekutanga pepe, mumbondipa. Ha, izvozvo handidi kunyeberai, handidi kunyeberai. Vamwe unoona chiheti chakangonzi ngwiba, chiheti chakangoti gofu gofu, chiheti chakangonzi ku achimbota. Iyo heti dzenyu idzodzo, maziwigi harimbotarisi kuti romecha nei, rinongoti kuba. "I'm late for the shift." Wig inenge, wig inosara mubhazi. So munhu asingambositi wig yasara mubhazi, yazvo yazvo yaenda nechihoodie. Anoza chihoodie kwiba, wig iri mukati. Paunobvisa chihoodie, wig iye hauyi, wig yazara muchihoodie. MaZimbabweans, be serious. MaZimbabweans, be serious. Makuda kutijairira manje. Akaenda kujimu muzipa. Okay, kuenda kujimu, ndati chienda kujimu, akabata neziwigi akadii, pano panosimuka kudai, wigi yasara pa otasandana, odorega that type of exercise achadoitiwi. Wigi yangu yandinyatsa iyo, anga anzi aite 15, mauya akudoita 2 nokuti wigi yasara pa. Ita zvinhu zviri comfortable newe kani. Naiwe wakakwana here? Iye akati wigi dzokufita idzodzo ndianiko? Ngoita zvekepesi safidzo, ngotora kepesi yako, pfeka backwards bvudze, tokutsvagira makepesi. It's not always wig, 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 wig. Okay, kana uchida ita wig, chirukwa mukati umu first, rukwa, rukwa tumatight, wopfeka wig pamusoro, inobatira. You thank me later. Zvino munhu kuti nemazibvudzi akati nguti kuti ungoturika musoro pamazibvudzi, zvino wig inenge uchinyatsa kuti wig iri kugwa panapa. Wig iri kuita fight nemuridzi pano. Bvudzi racho ri kuti, "No, we don't want you, wig." Wig iri kuti, "But you want me here on the forehead. You have a measure." So the wig wants to come here and then zvimwe zvimababy hair zvinozoiswa, zvimawigi zvako mazuva zvine mababy hair, unochiona chibaby hair chame chitsiye panje, chibaby hair chiri kuinda chakadai, skin yacho. Ah, kwe akati munoita tsiye dzeblue, purple, kuita seshiri dzimwe dzandaimboona dzainzi nengure. Kune dzimwe shiri dzataiona kumusha inenge yakaita purple, purple, purple. Ah! Itai tumauyu tinongoendera neskin yenyu, so zvokuti vanhu vakatarisa kuti akazvarwa akadero. Mana igimbo anopenda muromo kuita senge adya ropa. Ah, ndo imwewo culture wo kuti mana igembe akapenda muromo kudai, upinde muromo kuita senge uchawa, so kuita senge kepesi yangu iyi, muromo unoita senge ndaturika kepesi pamuromo wake kudai. Haanwa matsvukira akaita kepesi. MuNigeria unoita senge waturika kepesi pamalips, iwo malips akatsvaka kuti akanenge akareba kudai, ikati akwangwa ewe uchiona mazilips iwe patapatapa, akamwa nekapu so glass, glass yosara rakadhinda malip yewe. I think varungu vanombototiseka. I think varungu naembokudza andofunga ini, I think varungu vanotiseka asi havativudzi nokuti vanotya kuti tozotire vamwe vanhu ipamo. I had a friend from Cameroon and Gambo was a very educated, aita PhD. "Leon, they are picking on me. These people are racist." Asati atombondudza they are racist, I knew what she was talking about. She had a smell. Hamene vanhu Cameroon zvimwe zvavanoita, mvura yavanomwe mubhoho, anga ane natural smell yoita chikweme, unoziva zvoita chikweme chembudzi chache. I'm not joking. This lady, she was a good lady but very educated. So paitwa group work, people are honest in the UK. People are honest. They'll tell, No, we can't sit next to you." They're not sitting next to you not because they're racist. They're not sitting next to you because you stink. There's a difference. A spade is a spade. It's not a big spoon. Ah, shamari, munhu anogona uya achiti, "Oh guys, I've got a big spoon." No, it's a spade. Usanyeberwa shamari, foshoro haisi spoon hombe. Mukadzi uya aizvinhuhwira ake, jealous down. But inini semunhu akabva kumusha ka, smell yacho ndandakaijara. Sometimes ndine kamwe kanatural smell kandotofarira, so ndaitovawo ikako kakatipfuurirei mbijana. Zvakafanana, I tried this before pana ndiri kuBuckinghamshire University kuEngland. Guys, ndakabika makuru. Let's be honest, guys, makuru anonaka but anonhuhwa. Kumunhu asingadle makuru, makuru madhoti. Stop kutaura kuti racist. Ndakaona vari kugesa chibuda Jesus, oh. And I was coming nezvimatomatisi, ndikaona the whole taigara madomi, anonzi madormitory, not madormitory, anonzi vaiko, bvunzai vakadzidza neni kuBuckinghamshire, varipo, vari papa kuBuckinghamshire University kuLondon. Iwe, varungu vese vakabuda, ndandauya namakuru, anga ari makuru akazangana nematumbu zvatutuba, anoziva tichishandisa one kitchen. Ndaka, ah, veduwe, ndikati, "This is good food." They thought, they didn't find it funny. They reported me, yes, kumahalls, yaanonzi mahalls. Zvimwe zvimwe yasvoda kuti you're racist, they're racist. Ah, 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 shamwari, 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 ukabika madhodhika, it doesn't matter kuti varungu ota vasvarungu, madhodhi abikwe. What you don't realize that kuvarungu kamatumbu madhodhi, and I don't blame them. But ipapo nasa ndanyatsodzidza, so ndakatoita hasha. You can't pick on. Ndo zvaita maNigerian. MaNigerian anokubikira zvimwe zvinhu zvinonhuwa zvokuti handisi, hazvinaki kwazvidla zvinonaka, but manhuwiro azvinoita vachibika, midzi yavanenge vazanganisa paunoti, ah. But yeah, you guys, that's why woda kuvanda nebonde. Yeah, that's why musingazolast. Wakambovata nesu tese. Kwaiva nyaya yekuti munoti maNigerian anotikunda bonde, makaiwanepiko? Isu zvatongonzwa achingoti togona wani. MaNigerian, maNigerian amotaura ndeapiko imemo? Every, oh, Nigerians, oh, Nigerians, they are better. Imi maNigerian amuri kuti ari better ndeapiko imimi? Mboya between me and you guys, maZimbabweans, mboya pano, mboya pano. Ndakanguri takunzwa ichiti maNigerian akapenga. Ndeapiko maNigerian munotaura kuti akapenga? Kwesu zvatakapenga vowani. Aiwa, handikutaura ndichizezera. Kwesu vasikadzi vekuNigeria zvavanongoti takapenga wani. Saka imbondiudzai kuti maNigerian amuri kutaura ndeapiko? Musati kana matengerwa meat pie mogutisa, mocriticiza.